Mastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndine maphotos andinoda kuratidzai, vazukuru, imuzvionere mega, because nyaya dzekungotaura pasina humbo, zvambotaurwa nemuzukuru wangu anonzi DJ Sparks. DJ Sparks anogara achitaura kuti ndinoda nyaya dzinechi dzine umbowo. Saindauya nenyaya inechi ine umbowo, vazukuru, yandoda kuti ndinge ndiri ndinokuratidzai maphotos achona. So listen, if you are new to this channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Aiwa, ndichiti a big shout out kune vazukuru vangu vese vari kuBotswana. Daumbomhanya nyika nenyika ndichiita mashoutout. Vazukuru vangu vari kuBotswana, zviri kudidi? Zviri kufamba here? Big shout out to you. Right, toda kuratidzai pane aZimbabwean motivational speaker anonzi iye Niki Made Maunga. Ehe, Niki Sinikiwe Made Maunga. Ehe, ndokufunga ndagona. Right, last time takambotaura nyaya yake some months ago, tichikuzivisai kuti aiwa, ave nemunhu waakudanana naye. Aiwa, chinova chinhu chakanaka, vazukuru, chinhu chikafadza, chinofadza vanhu vazhinji, nekuda kwekuti Niki anoraramawo aine conditionwo yaainayo, anditi? Ehe, munhu akaberekwa asina maoko. Ehe, aiwa, chinova chinhu futi chakadi, chinhu chisina kunyanyoipa, nekuti Mwari ndiye anenge achitoziva. Uyezve she's a motivational speaker, munhu anotomotivhetawo vamwe vanhu nevamwe vandori nezvakakwana, handiti? Ehe, also her life is motivating vanhu vakawanda. Iye zvino maphotos ndewavazukuru, sorry, nozonyanyisa kutarisa maphotos ndova muri kuona ipapa. Ndebridal shower yanga iripo paweekend ichangopfuura iyi, kureva kuti Nikika, Niki takutozoenda kumuchato manje manje. So sekuru vanenge vari kumuchato, vari MC ani. Ehe, aiwa, tichiti makorokoto, Niki, muzukuru wangu. Maphotos muri kuona ndebridal shower, zukuru. Kwakafarwa, kwakaryiwa, handiti? Takatoita ndezvekunzwa makone, vaingonzwa bridal shower, hatidiwe iko, ikoko hatidiwe isusu ana sekuru. But aiwa, vakava nenguva yakanaka. Aiwa, pfuurira mberi nekuita chinhu chakanaka, zukuru. Musangoerekanawo chimuka watova pamba pemunhu. Itaiwo sezvaita Niki, kuti zvinoitwa mastage. Akatanga aintrodusa munhu wake, this time akudi akutoita iri bridal shower. Ai, ngataura necomment section kuti muri kuzviona sei zvazukuru. Zvinofadza kaizvo minoiti iwe unozviona sei? But chokwadi ndezvechekuti izvi zvinovengwa nemuroyi chete. Zvinongovengwa nemuroyi chete, but munhu asingaroyi, asina godo, aiwa, izvizvi anozvisapota. Ngataura nacomment section kuti munofunge, vazukuru, nenyaya yatete Niki Sinikiwe, avo vaakuzonzi Mrs Z very soon, anenge akunzi Mrs Z. From Uncle Sen, the only Zimbabwean uncle, badunodoti much much love.